Dzimwe miko dai machiregedza a 40-year-old man murume wokurukweza anga achibata mwana wake ane 13 years chibharo mwana komana. Guys, welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Zita rabvisiwa kuitira kuti mwana agogona kurarama achienderera mberi neupenyu hwake pasina bullying nezvimwe zvakadaro. So this man akapleada guilty akapuwa 20 years mujere ari kuti iye inganga yake yakamuudza kuti business rako improve enda unoita zvekuti nezvekuti miko yacho iri kuti unonobata mwana worara naye nekumashure mwana komana zvinozoita kuti business rako ribve rakura. Mudzimai wababa ava ari kunzi aigarorohwa kusvikira ati aiwa ini regai ndisiye murume, asi instead yekuti atore vana vake atize navo vana vakasiyiwa zvinobva zvaita kuti opportunity yekuti baba ava vabate mwana wavo chibharo nenzira yakadaro ive very easy. So mwana kubva zvaakabva mai vake uye nekuramba ongobatwa chibharo numerous times akabva decide kuti regai nditize pamusha apa. Akabva aenda kunzvimbo inonzi Evergreen Market kwaRusape, ndokubva mama vamuonera ari ikoko. Amai ndokubvunza kuti uri kugara seiko mustreet iwewe kumba kune rugare rwakanaka kudaro. Mwana ndokubva audza mai vake kuti aiwa baba vanga vachindidai nekundidai. Akaendeswa kuGeneral Hospital ndokubva asvika kuya zvichibva zvangodondana kuti aiwa mwana uyu anga achibatwawo chibharo zvechokwadi. So baba pavabatwa vakaendeswa kucourt vangosvikobvumira mudenga vakati ichokwadi inini nganga yangu ndo yakati ndidaro kuti business rangu rikure. So prosecutor varwadzwa zvikuru nenyaya iyi vachibva vati kubva November 2024 kusvika March 2025 ndo panga pachiitika makuna aya. Dzimwe nguva guys tichangoti hanzi kurombeswa kana kuti kuita sei. Dzimwe nguva nganga idzi dzinotoita kutamba nepfungwa dzenyu. Mikoka dzinofanira kuva dziri something chiri difficult kuita uye tino involve ropa revana vako nekuvarwadzisa nekuvapa pain. Asi ukaona nganga yako kuti chienda unoita zvinhu zviri unnatural, indogara utaura nyaya yekuita zvinhu zviri unnatural. Nganga yoti hanzi ndaunoita kumashure hungotani unenge wakavigwa nganga yacho sei isina kutaura business racho rakazokura here. Ndopaunoona chaita kuti arove mukadzi achimudzinga yanga isinei nemhiko nyaya iyi, yanga iri nyaya yekuti iye ndiye ari kuda kuvata nemwana komana. Kuvata nevamwe zvechingochani asati zvakurumbira kuZimbabwe ukada kuzviita nevanhu vemustreet unosora wasungisiwa. So ndopaakaona better aite nemwana wepamba pake. Dei vamuisa museu rine vanhu vanoita zvokumanyo abve arohwa stereki ari ikoko nekuti akakanganisa mwana. Zviri nani kuti akashandisa hake mwana wake. Baba vaJoni vari kutoshandisa vabereki vedu zvese nesu nana mbuya vedu. Ndeumwe wari kuona kuti isusu senyika tiri kubatiwa chibharo nababa Joni. Varume vakuru vakutoita kupfugama kuti baba Joni ndisvisewo akwaya, baba Joni ndisvisewo chino imikani zvinhu zvacho zvakaoma. Kune imwe mikono isingambonyare, kune zvimwe zvibaba zvisina kana matyira kubata mwana wako chaiko, kubata chibharo mwana wako. Mushonga wacho wakazoita here. Idzo nganga dzinofanira kutombobatwa dzomboendeswa kuZinata. Zvinoverify kuZinata kuti Zinata yakubvumira kuti vanhu vaite zvinhu zvekusimutu izvi. Ndo nyaya tiinayo mangwanana ano yekuti dzimwe miko guys aiwa dai vanhu vamboregedza zvokwadi nekuti tinokuvadzisa vana. Inyaya yekuda mari here chiko zvakaoma hazvo. Do leave your comments on what you think panyaya.